ipopa icha kuti vanhu vese vaite hasha. Ipopa sisore kundu pecha kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Yes, no now chichaura na Skimbo pasore kondo TV. Nasi munao zedu chenge chibale nyesa kasiyana siyana. Endi Muridzo. Uyu muimbi wekuimba jerira anovaiya kusiyana zvemilitary touch movement yaJapreza mushure mekungasiri kuwirirana nezvekutona Japreza uye nezvazviri pacontract. Zviri kunzi izvo pacontract pawanga kawirirana kuti Endi Muridzo achanga achiitwa makolabhu nevaimbi kunze asi hazvizvo zvikuitika. Japreza ndiye ari kuita makolabhu acho. Zvino mutsvakiridzi yakazoitwa neongororo neruzhinji rweZimbabwe mumasocial media vaitaurawo kuti John Japreza akanga akutya Endi Muridzo nekutenga competition yake. Zvino akabvamisa mudhuze make kuti amutsikirire uye chinangwa chaJapreza chakabudirira. Ende icho chinenge chinovawo chokwadi zveshuwa. Uyu muimbi anovakabudzira iyo song yowani yaitisa Winky D, Soldier Love, DJ Flavor nevamwe upcoming artist anoimba yachitisa Winky D hanzi Zoni hapana anomukunda pamangoma. Hanzi panomukunda pamangoma akafa kare uye Winky D imhandara panyaya dzemarecords idzi. Zvinzi Rainmaker. Misava kasofa kare tatiti varitive magitare chapi vanga vasinga denaye kwete chetu uyu vachine yinaye Flavor hanzi uyu nyavakasandiriza vinakana basa nekuti vagara ndodira kudhaya. Achinobata chibaba hanzi chibaba chakapera kare chakwanisa kuswera chiri mumbare chaita kuti chinonzi Rainmaker. Ngoma rachinja mazvinzwa banditira dzoka zvine chinja nangwe uya kasada kundiridza tichangorira kusvika vapitwani ndadzokera ndabaya futi patanire kare mumwe ndakaita kumutizisa mugarare uyo kapera ndopanoswera kari mumbare arawa ndakabva ndaitsinga kumagitare vafana vechidiki kavanga vakare pasi vakurumidza kuvakwidza mupasi vari kunyeberwa hanzi varemera tanzi ona ndosaka vakuwadza kwidza kanzi tanzi. Platinum Prince akauka mupana akasachaka kunogeza kachiri kunwa weti kauda kuti takanotenga nyaya dzemhondoro kachinoreplaya sekalazi kaimboya kusomo hanzi hovhiyo yauya chiita musinzwi Rainmaker asi mupana wangu uchimbogara pasi utore manonzi waita nyaya napanyaya idzi. Benzi mukarisekerera rinotya sipo roenderera anotuka achitenderera ngati bufu ndinomupedzera koza ari kungotuka vanhu vanoziva kuti vambindure wani kumhanyisana ega nemhepo obva azviti ndiye number 1 apa handisi kungoprata kana iye anoziva anondikwata kune rhythm nyowani rakabva kuSolid Records rinova the most talked about rhythm Resurrection Rhythm. Iri rine vaimbi vashomanene asi rine mbada dzevaimbi. Pane vaimbi vakasiyana Freeman uyo ane song yake inotonge ine munhu yakanga yakananga chiita musinzwi Rainmaker uye chiita mubvamazo masong aripo mufamasi yake kumawana zvekare because ruzhinji rweZimbabwe riri kunesera masong wacho. Kuira ndege vanogura pipi vari kutatarika vabatsire crispy vari kuita iye zvino vachiti inyuthi ndakazviita kare muna 2050 vachaninyora mumagaro eisiwa watova wangu baby kwete 1 hour kungondisiya zvondirwadza kunge mbama so panewe baby nonamira sechikwekwe kungondisiya wandibaya nyama netu chingoziziva ndiwe 1 mumwe chete orudo rwangu newe mutserendende panewe baby nonamira sechikwekwe kungondisiya wandibaya Are you simple? Are you icon play? Yeah.